Marates atingati kuchinjwa kwemari raita dambudziko nokuti vanhu vamwe vanowana mari ku-auction system. Musika watakagadzira uya nehurumende wokuti mabhizinesi vange vachinowana mari vachizokwanisa kunotenga zvikwanisiro zvavanoshandisa kugadzirwa kwezvinhu zvakafanana nema-raw materials nemishina. Asi takazoongorora pamwe chete nebhanga reguru renyika vakazoona kuti vamwe vari kutora mari iyoyo vachiita udyire vachizoishandisa zvisizvo, vamwewo ndo vari kuenda kumusika mutema. Saka tiri kuti isisu nhau yatinayo ndeyekuti mabhizimusi vari kuwana mari ku-auction ngavashandise mari iyoyo nemazvo, nekuti haisi mari yavo, imari yenyika, imari yevanhu. Saka mari iyoyo inofanira kuonekwa kuti kana iwewe wapuwa miriyoni yemadhora ekuAmerica, unofanira kuonekwa kuti zvikwanisiro zvawatenga zviri kuenderana nemiriyoni, zvinhu zvawazogadzira zviri kuenderana nemiriyoni. Kana zvikasarawana makotsi, pakufanira kuinda vezvemutemo vaone kuti mari iyoyo yafamba sei. Asi chinotifadza ndechekuti panguva inoyi zvigadzirwa zvikamu 40 kubva muzana kunyanya zvidyiwa zvatinoti mabasic zvinodiwa mumba yega yega panguva yega yega zviri kugadzirwa muno. Makambani vakakwanisa kuwana rutsigiro kubva kuhurumende, vakakwanisa kunge vachimurudzira kugadzirwa kwezvinhu izvozvo zvawanda, zvaane uwandu zvokuti pamasherefu mukapinda muzvitoro munozviona kuti zvinhu zvakafanana neupfu, shuga, mafuta ekubikisa nezvimwe zvakadero, kana sipo yekuwachisa neyekugezesa iri kugadzirwa muno. Saka zvinhu zvakanakira nyika nekuti ndo kurudziro, ndo donzvo ratinofanira kunge tinaro. Mukatarisa COVID kuuya kwaine kuzoita ma-lockdown kwakatidzidzisa kuti senyika tinofanira kuzviraramira tichishandisa maresources edu, tichigadzira zvinhu zvatinokwanisa kunge zvatinenge tichida kuti tinge tichishandisa zvinotikwanira. Saka panguva inoyi ndiri kuti kuzoparurwa kwaitwa danho nemukuru wezvemari Profesa Mutuli Ncube, kusafara kwavakarakidza kusafara kwatinako isusu sevakuru vemabhizimusi, kuti kana taumba musika wokuti upe mari yekuti ibatsire vemaindastry nemakambani kuti vawane zvikwanisiro, vanhu vozotora mari iyoyo vachinoishandisa vachiita ukopo-kopo. Aiwa, unyang'anya ihwohwo ndo wandinoona sekuti ndo wauraya nyika. Unyang'anya ihwohwo hausi kumari chete, vanhu vari kusvinuka kwakawanda. Munhu unotora mari yakawanda kudai unotenga motokari, asi uchifanira kunotenga zvikwanisiro zvokugadzira zvinhu. Aiwa, tinoti isusu kuuraya nyika. Asi naizvozvo tinofara kuti kana vachinge vakuzopenengura vachitarisa kuti mari yawatora waishandisei, wagadzira here zvinhu zvaunofanira kugadzira, zvinhu zvatinotarisira kuti ndo zvinhu zvangadai zvakatanga kunge zvichiitika kubva pakatanga kuparurwa musika iwoyo. Takadai titori izvo nezvikonzero nezvikwanisiro zvokuti apa paitika chii. Wongo tinoona kuti bhanga guru riri kusunga vanhu vari kutenga nekutengesa mari zvisiri pamutemo, asi vanhu vasungwa vashoma. Ndofunga pokutanga pakanzi kwasungwa vanhu 40 nevanomwe. Makambani akawanda, vanhu vakawanda, mabhizimusi akawanda vari kungoita udyire ihwohwo. Saka kana tafunga kuti taakusunga, ngatichibatai tione isusu nyaya dzacho, nekuti kune vamwe vahombe variko kusiriko vari kutotenga nekutengesa mari dzakawanda dziri kupfuura nemumabhanga. Saka inopfuura sei nemubhanga mari iyoyo? Bhanga rongotarisa, bhanga rinofanira kushedza munhu rotika iwe ko iwewe nhasi watora miriyoni ukaisa muakaunti unomboita basa rei? Mabhizimusi aunawo ndapi? Handei panzvimbo pauri kugadzirira zvinhu kana pasina zvoreva kuti munhu iye anofanira kusungwa.